Natingi hazina maduwabi. Natingi doa. Sai sempre. Awa takatoziyanawo musi wacho ndiwo namandiwanza takaziyana musi wetakaona sekungoti dzidzo rakakura. Pamusoro ichangamire nemakurukota ese yachangamire nhau iripo ndeyekuti musi wa27 inini ndinoshanda kuzinipa ndokwandinoshandira ndiri chiremba musi wa27 November 2024 ndakafonerwa naanoitwa Nyadzima Ndowasi ainge nemwana wake airwara njere. Saka wakandifonera kuti ndoda kuti muuye kuno kumutirapira mwana uyu. Handisi kuzviona zvakanaka zviri kuitika. Ngati mwana ane nguva yakaita seiko achiita zvaari kuita zvikanzi ane nguva yakareba. Ngati ko anga aripi wakambobatsirwa zve. Zvikanzi akamborapwa because anga ari kuShimoyo kuMozambique tikambofamba taneta. Saka takangonzwa kuti muri kubatsira murupinda muno. Saka huyai kuno kumbotibatsire. Ndakasimuka ndikaenda kudunhu raIshe Nyamende ndikasvika kwaSabhuku Mavhurudza ndikanowasuma kuti Sabhuku ndiri kusvikawo mudunhu menyu nepandinoda kunodzoka ndichibatsira pamandiwanza. Saka Sabhuku sekushanda kwatinosoita nemadzisabhuku vanosototipa mupurisa watinonga tinaye tichita basa. Saka wakati paro pemuri kuenda pane munhu watisingagoni kufambidzana naye anonzi Gift Mandiwanza. Saka ipapo hatigoni hedu kuuya asi itai henyu basa. Ndati pakanaka ndofonera futi Ishe Nyamende wakatsanangura kuti hako asi hatiwadzani zvenaye munhu unoti handina Ishe handina Sabhuku ndo zviri nharaunda nawe yevanhu. Ndakasvika musha mavo ndikaona mwana anonzi Shoni aripo here uyu mukomana ndiye airwara nenjere. Ndakatanga kuita basa rangu ndikati nhau iripo ndiri kunopiwa panapa ine munhu une mutundu nemagamba akanotora. Saka magamba aya aitorwa achinoshandiswa kurwisa minda dzavo dzawaigara. Saka zvakagara kwenguva yakareba zvirimo mumusha mavo. Ndo zvandiri kudzokanisa mutundu uyu wakasvipa ndo wakonzeresa kuti mwana waite sei mwana arwara. Takaonesana kubva Shuruppi ndofunga kumapasi 8 nefamily iyoyi. Tikaonesana kusvika takawirirana nemuridzi wemutundu wesawa ndiwana sekuru takangoziyanawo mazuva acho. Takaonesana ndikati mutundu wenyu ndikunodzoka ndichipiwa pane nyanga mainge nematumwa 3 nezvimwewo zvimushonga zvimainge munazvo ndichitaura neavo nemachira emudzimu yenyu yemaidzoka muchinobata. Asi pakubata kwemudzimu yacho kwamuri kuenda kuita munhu ane waakugadzwa semunhu wemudzimu wacho ndiye unofanira kuzvigarira nemachira ake sekuziva kwatinoita. Iyo nyanga yamakatora yekuti irwise stendi yenyu yagara. Saka aifanira kunge ichipetutswa kumuridzi wayo. Saka zviro zvaakuenda koparadza chinyi mhuri nekukanganisa mhuri ende mhuri dzakutambudzika. Saka tiripo pakamboita kusaikuwirirana sefamily vari kungodhonzerana nekumboonesana nekumbodidisha. Zvobva zvapera kuzosvikira Shuruppi zvekumapasti 2 Mambakwedzi ndakazoonesana nasekuru wangu ndikati munhu washa endai motore mutundu kuti ndikwanise kunge ndichirapa mwana uyu. Ende iwo wacho ndichidzoka ndichitsanangura wainge wainewo futi mwana wavo anga akatobva kumurume. Zvechokwadi ndakaita basa vaine mhuri yavo mwana wavo wacho anga inewo futi hambi yake futi yanga inayo. Zvese zvikabudiswa mutundu wakaenda kotora wega kumba kwawo. Andofunga ndakatosara kumba kwawo wobva wauya nebhasiketi ravo wobva warigadzika ende bhasiketi racho ndauya naro. Tagara kudaro ndakataura kuti inini nhau iripo ndeyekuti ndikurapire mwana mutundu chekutanga munofanira kutanga kuvhudza wobuda mumusha menyu
kana wabuda tinonga tiri kurapa mwana ende mwana wanyu unoita zvakadii zvakanaka. Zvishoka takaonesana tikasvikira ndakataura nawo tikaenda kumba kwaosekura tikasvika akati nyanga dzangu zvechokwadi dzimwe nyanga anga akasungira pamuti zvimwe zvinhu zvazvakachererwa pachuru. Ndakati cherai mega nyanga dzavo ndoaindonongedza wega mutundu wando wakaenda kundotora wega. Ndikasvika pamba pavo ndasvika pamba pavo ndakati handiti mazviona kuti makasvipa nhau iripo inini regai ndikuitirei munamato. Ndakubasa kwangu ndekwekuti inini ndinoda kutsvenura kune vanhu vakasvipa wane zvinhu zvavo tinotsvenura. Handipi munhu zvinhu zvakasvipa asi tinotora zvinhu zvakadii zvakasvipa nekutsvenura musha nekutsvenura vanhu. Takawirirana Osekura right ndobva ndaitira munamato. Ndikati ndiri kusiya munamato wangu pano ndasiya munamato yangu ndichasiya pana minamato iyi ndinozoa ndichizoibvisa pana ndakutsvenurai mese sefamili ndamusha wanyu atosvipa kubudikidza kwezvinhu izvozvo. Takaonesana ndiri kumba kwasekuru wangu nambuya right ndobva tasimuka todzokera kumusha kweava ndo wane mwana iyeye ari kurwara. Tasvika tachigarisana nemutundu uya ava akambotanga kutaura kuti wazinini ndabata mutundu wavo. Ndakati zvaapamunhu kuti mutundu wenyimi muda kuita sei. Ndapa paine vanhu vanokwanisa kuita watatu kana kuraudzira pamusoro pezviro zviri mumutundu. Mamuine zviro zvekwakabango zvimwe zviro zvekwa Mario nezvimwe zviro handitozivi kuti zvakabva kupi. Saka ini ndakatsanangura kuti zvinhu izvozvo zvakasvipa. Saka nhau iripo kana muchikonisa maakuita zvamunoda ndamutundu ndourapo zvinhu ndozviri apa maakuchiita decision yamunoda kuti munoda kudzosera zviro kuwaridzwa zvere kana kuti munoda kuita sei right. Wakambotanga kumboshupana awo chiti ndoda zviro zvangu awo akatsanangura kuti isusu zvetatoona zviro zvizvike zviro zvingazvipfudzwe right. Wari padhibheti iyoyo semunhu anga ari kuita basa zvakabatwa zvakawanda. Ndakasvika ndobva ndatanga kurapa mwana zvechokwadi akaita wadi because takabva sezuru wazvindoti takatanga kumapasi 8 ndakazotosvika zvekumasikati zuva rakuda kutodoka ndichipesa basa mwana akaita right chiro chachiri paari chikabva right mwana kwakuita wadi aita wadi pakuonesana nemutundu naOsekura vakamboite nharo kuti inini ndati zviro zvangu ndozvida zosvika zvikazvipfudwa zvechokwadi. Ndakachiwatsanangura kuti inini kupfudza zviro izvi zvenyu zvakakuitisai mari yenyu zvikakugadzirirai zviro zvenyu nepfuma yenyu. Zviro izvi kuzviti ndizvipfudze zvinodhura. Ini handitenderwi kupisa zviro izvi. Ndandikakupisirai zviro izvi mumusha menyu matopisira magamba kuda kuzozviti maakutozozvitsvaga mangwana zvinozonetsa kuti maakuzviisa mudziwa. Zvimwe zvacho zviro hazvidi futi dziwa munoshaishira mvura zvikashaisha kuita zvakanaka. Saka inini ndakanga ndichitozwisisa kuti mangwana neasharukwa nembiri yendakanga ndazwa kuti mangwana tichazoshupana. Ndikati izvi zviro izvi kana tichizvitora ndingamuchajairi zvekuma$700 asi ini handichadzoki ndichitsanangura izvozvo. Chitaurai zvamunofunga. Ndofunga kana wachitaura munashe vachitaura chokwadi nezvokwadi vachazvipupurira ivo pachezvavo. Ndakati chitaurai zvamunoona sekuti pane ukamaka zvechokwadi vasakatsanangura pane ukama zvechokwadi. Saka munoonei wakabva watsanangura isusu zvetinoona manje tinoona $60 $60 inangozvizwisisa hangu ndikati $60 yenyu haina mhosva kana muchindipa $60 ndipei ndikupfudzirei mutundu wacho. Inini imwimwi handichamusiri mutundu imwimwi handichamusiri mutundu ndamangwana muchaenda kotora futi. Inini ndini ndichaziya pendichaisa chinyi mutundu wenyu kana mati ndipfudze. Asi kana muda kudzokesa kuri kwenyu dzokesai asi ziye kuti muchaenda koripa tinonga takuda kuzotsvenura musha. Saka tichitsanangura kudaro vanhu vakaonesana takure mutundu. Ndikati handichatakuri mutundu wenyu pasina chinyi mare. Chindipai dhora rendiri kuda kuti mundipe ngerekuti mubate mairi pamusoro pezviro izvi kutaurira muridzi zvechokwadi dhora ravo akatsvaka ririmo mukati umu. Ndofunga kuti ndaida kuti muzoone neumbo hwacho. Ndabata mairi angu totsipika zviro zviya ndikati right sekuti inini kuti nditakure futi zviro zvenyu pasina kuti ndakwenda komwadhimu ndondoremewa nezviro zvenyu ndiri kuenda nazvo zvinonetsa. Saka $60 yamataura ameno ndipe $60 yayo nditakure
wanoti zvatina mari mbuya ende ndinoda kuzoatenda hangu pamwe pacho mbuya wa kundosungisa kwendata vanhu vese ava handina mhosva navo baba ndine nhau nenyaya yemusharukwa right. Zvadaro mbuya wakatsvaga mari yavo akati muzukuru zvezviri kuenda kuita vana ini ndine $20 ndio ndinoda kuti nditakure mutundu ine zviro zvizvi right. Ndikati zvina mhosva mari yangu munondipa zvarini yasara yasvikubva $40 zvikanzi tinokupa musi wa 22 December kandida kutambira mukando yedu. Sekuru wanobva wataura vachiti muzukuru nditofara ini ndichawedzerawo pamari iyo ndawa ndibatira basa hombe ndichawedzerawo futi mari kubva pamari iyo. Ndikati taurai mari yacho akati ndichawedzera haana kutaura amount haana chaakatsanangura zvesvika ndakapiwa $20 yangu iya ndobva ndatakura mutundu ndoisa pamotorbike pangu so dzeni ndotoenda right. Pakuchienda nemutundu uyo ndachisvinda mberi ndobva ndatsvaka pekuuyisa. Ndaindoziva kuti naasharukwa amangwana ndawanhu wese waitaura kubva dunhu kubva kuzasi kusvika kumusoro vaindotaura nezva indosvika mutundu wakuchengeta 22 December wakasvika 22 December wakasvika chakabuda hapana. Ini ndakandavauza kuti inini mari handidini ba handibvunzi kana maona kuti ini ndakubatirai basa zvechokwadi mwana wenyu apora zveshuwa munongoita nemwoyo yese zvimava muri ngofunga handibvunzi $40 munongondipa mega. Takagara 22 December wapfuura January obva apfuura tobva tapinda muna February asi masoko akanga akuuya kwandiri ngezvekuti basa iri pendakarita nevanhu vari kurupinda waiziva kuti mukomana zveshuwa ndakatora zviro zvevanhu zvakawanda iko kurupinda ikoko saka vanhu wakabva watanga kuti takazoti wakatora zvinhu zvasamandwanzi but samandwanzi vacho kuti ndinoda kotora futi chinyi zvimwe wakatodzika kotora right. Wanhu ndikati vanhu munotinyepera ndakabva ndafone hongu yavo wakata mukoma wangu watoya kumba akati shamwari ndati ndikuda zviro zvangu ndakutodzokera iwewo kuti zvekushashaiwa ndikuda kutokudini ndikuda kutokuuraya kutaurara ndikati zvemunhu nditaurira pamwe ndezvekunyepa sekuti ndini mega pe abva adzika futa ndakufonerwa futi ngava wandovati bambo zvemakaita zve awatotaura mukoma utotaura kuti ndati ndatokura ndikuda zviro zvangu ndikati ndo zvakuitika saka watokura zvikanzika muprofita kenyika yake kakauya kunoku kayakaya kana nebasa rese bada kukaendera kun'anga yani yangu zvaibva pamuromo pavo vachindifonera ndikati ndazvinzwisisa zvamuri kutsanangura saka ini ndoda kuzozvizwawo ndega ndozvandakatsanangura kuna ava because handina chipomerwa chandakaita ndochifira kugona here ndakabva ndati no problem manje ndobva ndawafonera manje sekuru zvezvakazondoti no paya ende ndiri kuchidzoka kuzwa kuti mimi muruda kundidini muruda kundiuraya ishuwa here akati azifoko zvototaura iwe ndoda kutoya necontroversy pangu endeka ndikakubata iwe ndoda kuuraya ndoda kutoya nehondo pamba pako ndakati shuwa here ndakandafona pafoni yambuya ndikati shuwa here chemuda kundiurayira chinyi mutundu wenyu ndakatora kana muruda mutundu wenyuzve uye mutori kana kuti ndiuye nawo ndoisa fiwo ndouya ikokoko ndokutambidza ichi mutundu wenyu saka ndakanga ndakambozvitora futi mumashure ndichitaura kuti kana zvinonetsa warindoda zviro zvavozvo mutundu haunesiba daina ndakapisa maizotondivhiringa kai saka ndakatoti mwari wangu akandiita zvakanaka ndandakauchengetedza ndikati kana warida mutundu warume runganai ndiye nemutundu saka wakabva kuti mimi mukauti uyane futi nemutundu kuti mwana wangu atange futi kupenga kuti vanhu vatange futi kutambudzika isusu hatidi ndokudzoka ndichitaura futi nasekuru avo wakati nhau chete iripo ndati ndinoda kuuraya ukwira murupinda mesa handiyo nhau saka ndakabva ndakona bva ndaenda kuwakuru wedu wekubasa kwedu ndobva ndavaudza vanoti nhau yakanaka kana munhu anoda kukuurayira basa chienda kwaachangamiri wowaudze asi uchachitanga kuenda nekumadzisabhuku eko kuwaudza kuti ndo mamirire zvakaita izvozvo ndikati ndazvinzwisisa ndobva ndasimuka ndodzokera kuna sabhuku mavhurudza ndowaudza wakati nyaya yako isuta izvi uyo murume unoti hatina sabhuku handina ishe handina mupurisa apa mashure vapo ndakavafona vakatora kuti tumapurisa twako twetu ishe wako nemasabhuku akoyo wese hapana zvaunondiita paini ndoshona yawakabvira kutsanana right. Ndakaenda kwaishe nyama yende ndichivaudza wakati shamwa the best way iripo
enda kwaChangamire, maybe wanokosa kukubatsira. Ndo nhau iripo Changamire iyoyo. Avo vari kuda kundiurayira basa rendakaita. Wakambotaura nekuti vari kuda kuenda kuna chiremba wavo, waida kundikanisa inini nachiremba wavo. Asi nini chiremba kwaenda handina basa naye, nekuti chiremba whether traditional healer whether akadii tisu tiri vamwe, ina handina mhosva nachiremba. But ava nyaya yakutaura manje yekuti ndoda kutoya nehondo pamba pako nehistory yandinodzoka nchizwa kwavari, inini ndaakutya Changamire, ndo ndakutotya kuti ndofamba sei uye basa rangu ndorita sei munharaunda imomo. Ndo nhau yangu yendadzoka ndichiuya naye mazvita hondo kutya ngeyemapanga. Ndamuswacho tichitobatsiridzana, anga ine banga panapo rakarira. Pendakabudisa ipo papo anga ine futi demo raakanga ina. Ndikatotama majepe ndakandiri kurapa iyo pendakavarutsisa. Vangu ine banga ndikati sekuru banga munozorira reiko. Musi wacho iwo wanga ndokuita hondo futi nao. Saka ini ndinotya hondo. Mutundu uripo. Mutundu kuti zvinoita here Changamire? Mumutundu muChangamire mune nyanga irimo. Handina kumboibata, iwo ndio aitina kutonongedza. Mune nyanga, mune matumwa arimo, mune mishonga irimo, mune mashira arimo, mune banga ririmo, mune gano ririmo. Ndo nhorundo iripo nemafuta nezvimwe zvinhu. Ndo mamirire zvakaita izvozvo. Ndakasimba hangu mambo. Zvanaka mambo. Inyanga tumanga dzikuda kukana handiti. Wagona auya kuno. Ende asi chiri kundinetsa ngezvekuti watosanganisa. Akatopisa wabereki wangu iye. One ndinoitwa gift mandiwanza. Wabereki wangu. Yes. Akaisa basket imomo. Vamatanga kubuda moto kuti tukunga maputa ari mupoto. Ndio mama wabereki. Ndio mama wabereki. Ndio. Vanhu vaMwari machira emumusha anorewa wanongo vari chii mumusha because machira anga ari basket iro yes yemumusha saka ndio wabereki wangu kaiwa waakapisa wani zvari kutaura nyanga iyoyo shuwa yanga iri mupasejari pandaiti pasejari papa ni nyanga yakanga irimo yandakabvisa musi wa 23 December 2013 mushure mekunga ane wangu meni ndakabvisa ndinayo ndikaitira tsvina baziitira tsvina ndimandewa wangarutowa muno mwendiyo wakatiitira tsvina kana takuda kuti idzoke kumba kwayo wabereki wako wataura tichataura and that's true hakusi chachiri chitumwa chinyanga chachakapfudirwa ngemajira tsvuku chachiri kubuda maropa nemafuta chachiri mugomba rebhalana muyadi mangu inini ndechifunga chachiri chamubare nekudzika wanhiwo wawa ndio adimanzonzi wari kuti hatisviki paumba papa ndio ndandiri kugara nayo nenyaya yeminda ndio wari kutengeserwa minda ndinyama indi wakatengeserwa minda yekwamani ndiwanza ndinyama indi. Yes. Saka taturukana zvokutoti tikada kutaisa awatori apa wakasvika kumba kwangu ravumo akasvika kumba kwangu nenyaya idzo minda idzo dzedzo. Saka nyaya ndinowengerwa mambo ndeyechokwadi ndakafunda pahadisi that truth shall make me free. Chokwadi chichandiramisa mumatambudziko. Uyu murume uyu mhosva yakapara mumusha mangu uyu muzaya asimani wanza akapisa wabereki wangu one akapisa wanasawira
wemusha mangu waliyo ende wada kuti enda izwe masoko kana vechiwada wanokwanisa kuya pano wachikwikwizana wana chiremba wakapinda mumusha mangu wachidaidzwa ngedzinza aiwa inandisi chiremba because inini ndaita zvekupuwa imidziyo yekutaura machira ndakaenda kotenga kumusika uyu akatombozvitenga uyu ari 1 million akazvisa pabhiriji raruda apaya padhibhi paya akafanana nezvekutahozi mutundu hanzi ndida kuenda uchechi baba wake ndiye akatanga kunyika kumataka iye vaatengawo futi vaanyika muhwizi tiripo namandeya iye futi mandeya inini handimuzivi awa zvavari kutsanangura kuti n'anga hazi kuti kukana kutaura kuti n'anga apa kwete iwona ba nenini inini nekuti ndakatora zvinhu zvemushama zvangu saka wakuti kudaidza n'anga apo yobva yamira apa kuti irwe neni itirwisane ndozviri kutsaurawo ndinomukumbira kuti andishanda akadaidzwa neawo zvakaitika nezvekuti uyu wakanga wafurema nyaya yekuti ndafita mabhanana ndokubva adaidzwa uyu musi wa23 August 2023 2024 akasvika kumba kweuyu ndokubva asvika ibvati iwe uri kuti uyu wakafita mabhanana hazvisizvo mheni yakakuroya yadzokazve ndopakabva paita madhiri ipo papo yekuti pakaunzwa mushonga mumusha mangu izvozvi urimo handisati ndauona pa asi urimo mushonga wakaunzwa mumusha mangu wakaita kuti zviti izvozvezvo ende nyaya yanga iripo yaiye kuti ndikanena nyadzisai iye iyu nakingi hamene zvawakaita ipo pamusi wa23 August iwo because ndakatomutaura tiri mumba imomo kuti iwo zvawakaenda kwakingi tatiri kwere zvamakawirirana tatiri kwere hauna kusvika waitaura nyaya yemhenere kazi hauna kutaura nyaya yezvigare kazi ndenda ndiri kwere kazi iwo wakazvona sei ndikati iwewe uri kumba makingi ndandiriwo pang'anga ndachitokuona saka murume uyu mhosva yaanayo ndeyekugocha wabereki wangu 1 yekugocha wana chiremba wairi 2 nekuzochera guwa pagudhoo pangu iri akaisa mukadzi wangu uyu aibvaisa vaisa mugodi kazi ita kuti panapa panoti inini ndichafira panapa mugodiwo ukazi unofanirwa kuita 6 days uri mugomba mwewo kana wabva imo wozobika sadza ratinoya mugodi hausobika sadzapa ndakatokosa ndakamupangidzira mukadzi wangu nezviro aiwa asinaenda house boss ndiye akazvitaka aruti n'anga because ndikatotarisa uyu murume uyu utori neimwe iri panezi pambani yaakasiya aiwa inini wakatoniuraya amekuvhini akatoniuraya because iro kuti mvura yakandipa handishandi kutoti maendere ndaita ndakuita kadhodhi kadoko ndakatondikwadza murume hatina kuti muye kukwidzana inini wakatokukwidzana because akati inini makatokutuma ndio zvakataura izwai pambo zvamune muchita pambo kana muri mumasango hazvinei nemi wakawanda ukufamba wachitora mari dzevanhu wachiita sei wachiita tumwana mambo mutasa tatumwana handitume munhu bai asi wakawanda anofuma kuti zvinhu zvake zviite anokufunga ndakasvika ndikazi ndikati ndatumwana mambo mutasa zvinhu zvangu zvatoita handina munhu ndakambotuma ungangai kana munhu ndakambotuma kuti ndobatsire ndika handina munhu yese anouya apa ndinomba choice yezvaari kuda kuti vanobatsiwa nevanobatsire go endai kuzinatowopiwo munhu andokubatsira handina munhu ndoti ini ndatuma munhu kuti azodii ndinoenda kotora kuti auye kumba kwenyu kotora katundu wenyu ndinei naye katundu wenyu katundu wenyu ndinei naye munofanira kutondiripa mese kuti mushandisa munofanira kutondiripa because mirai kana mautora nyaya dzenyu dzemheni dzenyanga dzeropa dzemachira murupidza mukati memambo muzamuitauremutauzara mukudiva handishazii ndiye zvakataura kuti ndinoshanda namambo mawitness abantu kutora nezvisarama kuti makuedzera masimba aka mamucompetition mapinda mucompetition makushandisa zita ramo
Makushandisa zita rangu manje rimuita competition yenyu yemishonga. Kwenda kumuta nenya yemheni kuti mheni makazodini pamaenda kochera nyanga yamakachera pamadii yemheni yanga yatumirwa ikazodii ikazodzorerwe izodini. Mukazoitira netsvina kuti isadzoke. Akandima zvitaurere. Makaita tsvina. Ndakaitira tsvina kuti kwanzi ndokusairedza. Ndozvakataura. Mati ndakaisarenza ndakanzitira tsvina ndibva ndaisa mutupeji. Ndibva ndanga kuisa pachidzere. Hazvisi zvekutsvaga uya zvaitaurika mandeya ndiye akazvitaura. Saka ndikakuseredza ndikazo. Ndakanzi ita. Namandeya. Ini ndanombokumbira Mandeya ndimziwe. Ndi Simon Mandeya ngachiga muzukuru. Ndanombokumbira kuti Mandeya amboye pana. Because Mandeya ane nyaya dzake dzokuti munhu dzakawanda. Maresipi yake. Iye, andizonzwa because ndazwa ndiye asvika futi akasvika akanoparadza imwe zvazvoda kuitwa. Iye ndobva atosvika nobva aita zvaita. Ndazwa futi Mandeya futi. Izvi ndakunozwa futi Mandeya wako futi kwanyamkwara. Wakatopinzwa pamusha ngekuti iye wacho wakapinzwa futi musha. Une pepa rezinatayo. Ndati unoshanda nepepa rezinatayo. Wana ndakaliona. Akaita kuti atorite ndiyo. Pepa iro. Saka Mandeya unogona. Ndati akaita kuti arite. Amati isu hatikwanisi kuasesa munhu kuti inini pamuzvino yangu haana chaakaita Mandeya. Asi kutora kwaakaita chinhu icho checho ini ndikuta kuti ari right because ndakachiona. Hamungati hamukwanisi kumasesa makakwanisa kuita svina pachidziro. Ndakuita pachidzere ndakaisa mu2kg mambo. Ndakuisa pachidzere ndakazosara kuenda pachidzere yatone tsvina mugara mupepa. iyari yata. Saka mazadza 2kg yetsvina. Andauzaza baba. Baba. Mwana uyu zvakabatsirwa neyeyi wamukupa mhosvoyo. Imamusi kufara here kuti mwana wadu. Because nini ndakanzi nditange kuombera ndiye mwana wacho wakauya kumba ndadzoka kumba. Akanditi obata mai kukwira uchikuwa shuwa ndakaenda mwana uyu akabudiwa ndiye akanditaura ndibva ndakwira uchikuwa kwacho. Uyu wakasara kusvika munhu right kuinda umbere. Ndikutora zvokunyepa. Baba wacho wambotafuta. Uje waita. Pamusoro changamire. Yes. Fikaza kanaka muno wamikire chipanda chako. Starangu tunzi Kingston. Starangu tunzi Kingston. Starangu tunzi Kingston Mandwanza. Ngwara kutaurisa hakusi kuronga chinhu kuti chifambire zvakanaka. Hazviri uyu mukuru tingati patiri isusu tese tiri vakomana uyu ndiye mukuru patiri isusu. Zvese zvaari kutaura panapa ari kutaura achijamba jamba abatanidza nyaya mbiri. Nyaya yakaitwa naWatson nenyaya yakaitwa naMandeya. Nyaya yakaitwa naMandeya yakanga iri nyaya yakanga iri maringeneni nababa wemumusha. Asara aripo baba watiroti baba. Ndofunga nhasi uno kuti wasatouye panapa wana baba iwavo wana tete wakuru wese kuti wasasvike panzvimbo panapa watoti hatigoni kuti tiende kwamambo Mutasa nekuda kwekuti rasai isusu tikakwanisa kunga taendayo rasai akutouya futi kudzimba dzedu. Rasai ndiye iyeyo. Rasai haana munhu waanoti hawana mukoma haana munhu waanoti baba kumberi kwake. Haana munhu waanoti tete kumberi kwake. Haana munhu waanoti mai kumberi kwake. Nyangwe kumapurisa haana munhu waanoti mupurisa. Mudunhu ratiri kugara chaiyo chaiyo une wanhu wainawo waane mapeace order nawo wanopfuura 10. Mapeace order ekuti haana magariro tinoita isusu mudunhu medu tawanhu wasisina kana chimiro kuburikidza ndiyo. Pese patinenge tiri tinototowa chichizi tiri wanhu wakaipa panguva dzese. Kuna sabhuku hakuna nyaya unotuka kuti handina sabhuku. Kuna ishe kunyangwe nhasi uno havagarisani kana kutaura. Saka kana dai pakaitika nyaya inonzi pane chekuita naana Mandwanza tinotonzi nyaya dzenyu hatisi kwazisa.
nyaya yarutaura yemheni ini ndi ndakarwa nemheni muna 2013 ndakarwa katatu kusvika taenda kwaishe Samanga. Taenda kwaishe Samamba tikafambiswa. Bamini wangu yo wakabatwa nenyaya dzemheni idzodzo wakanoripa kunyanga uko tiri tese na iye. Mukufamba kwataita ikoko hapana aiziva kuti taifamba uyu anga ane zvakewo zvazvakapfuura zvabamini. Pakuziva kwatakazoita kuti uyu ane zvakapfuura zvababamini ndopakabva atanga kundipandukira. Saka maona pesa rongoti uyu inhauye kundipandukira kuti inini pataifamba pese takanga tiri tese nana bamini tese kusvika tizobata uyu ana babamini vanonga vachazoziva nokuda kuti uyu akanga ane kuita kwaakanga ana kwekuti inini handina munhu wandinoshamukawa munhu and inini munhu wese wakandikanganisira ndoda kuuraya. Ndo patakaenda kunopikisana kuti hakuna munhu anouraya mukati memusha vatotanga kuchitokwikana neni. Pandakachizivisa vamwe vese kuti tizoziva kuti uyu waipa uyu munhu akatanga kumuprofita kuti tizive kuti uyu une zvaanazvo. Muprofita aizi Chiko wekwamandera ndiye akabudisa chokwadi tiri mukati meimba yake mudzimai wake uriapo achitaura kuti baba makatora mishonga ye1 imimi asi mishonga yamakatora mu1 imimi mishonga iyo yasanduka. Ndo pakati nepayakasandukira ndiri kupasiwa asi ndoda n'anga inondigadzira mishonga yekuti idzokere kuita mishonga kwete kuita vanhu vari kufamba. Ndo paakaudzwa kuzi iwewe tsvaka akabva atodzitsvaga mishando inoenderana nekuti zvirezvo ndidzokedze kuti mishonga idzokere kuita mishonga. Ari kutaurirwa kudaro patakachizoenda unopesana naye ndepekuti iye azozi panoda bute ndopakanti iwe unobva hauna unazouya nebute. Ndopandakachiudza kuti inini handigoni kuuya nebute pawakaita zviro izvi makaita nani. Ndopakabva atondimaka zvachose kuti iwewe kana waramba kuti hauchadi zviro zvandiri kutaura inini handichadi kukuona nepaurugara. Zvekuti akasvika panguva akandidzinga pandiri kutogara pachipapo. Mabhanana angu akafa akasvika zvikuma 2000 andidzingira kuti iwe musha handichanombokuona pano nekuda kwekuti iwe waramba zvinhu zvangu. Chinhu chandikutaura chiri chokwadi maikurure apa vanondipupurira. Mabhanana iwo akapara nai aroti iwe kana waramba zvinhu zvandiri kutaura handichadi nokutombokuona uye ndakutokuuraya. Ndikati munondiuraya nei? Ndikanzi iwewe mishonga chaiyo chaiyo ndakutadza wakakutadza nemheni wakakutadza sei saka ini ndakuita zvokutema kana kubaya nebanga. Ndo mapesano endakaita nani ndobva ndabuda for 2 years. Machira arikuta kuti ini ndakatenga machira panguva yandakanga ndiri kushandikwa mande achitibasira kudaro akataura kuti mune zvinhu zvamakakanganisa mukati memukwano zvakakanganiswa nawabereki wenyu kana makuti imi mauda yenyu zvekunamata takawirana kuti ngatiite zvechechi inini naye nabamnini yeyo kuti ii warume zviro zvatichazvikwanisa batakuda zviro zvechechi. Zvikanzi kana muda kuti muchinamate chitengai zviro izvozvo zvakaparadzwa nenzira isina kunaka tidini tizviparadze nenzira yakafanira. Ndo patakatenga machira iwawo ese aizaya machira akanga ari emudzimu asi wanhu tese takuramba kuti isusu zviro zvatichaise hatichazvikwanisi. Ndo patakachizoenda kudini kunozvirasa. Saka paakutaura kuti iwe akazvitenga achizai kwakunyepa kuita sekunge kuti zvinhu ndakatenga zvinhu ndiri ndega iwo wasingazivi sepo. Ndingati ndo nhau yekutanga pane nhau yani yamandera. Tobva tachiuya panhau yaWatson. Nhau yaWatson kuti apinde mukati memusha wanyanzi uyu munini inhau yemwana uyu. Mwana uyo haagari kunoku arikugara kuMozambique kuna mbuya mai uyu. Mwana uyo akatanga kurwara ari kuMozambique tichindozwa kuzi mwana arudini mwana ari kurwara. Marwariro ake ndo anga asinganzwisisiki kuti ari kufamba sei. Saka chinhu chiri kutinetsa ndechekuti iye pachake iye mwana wake ndiye akatotanga kubudirwa kuchechi. Iye abudirwa kuchechi akadedzwa kuchechi kuzi uya kuno haudi asvika pachechi akabvunzwa mibvunzo yakabvunzwa ndongana kuri kutaura mai kana wachida kukupura kuti shuwa zvinhu zvatikutaurwa muno tiite wanhu kana kuti titsarukane mama wachataura kuti wakapindwa wakataurwa sei kuchechi. Kuchechi bamnina akanga ari kuyo mai guru wakanga wari kwavo akaudzwa kuti imimi baba daidzai baba wemwana uye panapa. Asvika pakabvunzwa kuti imimi baba hamudi here kuti imimi mangwana mutakuwe nemwana wenyu kana kuzimusi baba anga hatimboende kuSouth Africa tofara. Zvikazi ndivona zvikazi saka sei imimi muri kusiya zvakadaizvo mangwana muye pano mangwana makuseni tiende kubeside tobatsire nyaya iri pane mwana wangu. Akaramba kuti inini handiti seiba handiuiba akatonyepawo ndichauya asi hana kuendayo aibva nyepawo ndikuda kuenda kurufu kwakaitika rufu kwamandiwanza kumusha medu futi pane umwe musha asi kurufu ikoko wakazotouya mutumbi wako kutouraswa akwa kumatunzi masikati afuma ari kupamba hana kukwanisa kuenda kunokuti aone kuti mwana wabatsirwa here.
mushure mazvo zvadaro kwacho ikoko mwana wake futi musikana akabva kuti kumurume ari kubudirwa futi iye aifunga kuti isu hatizvizivi mwana iye abudirwa daro kwacho ikoko hamene kuti akazviita safety ega iyeyo aita zvaakaita pamwana wake kuti mwana wake adzikame ndo kuchizoya kwakaita mwana uyu akuchibudirwa manje kubudirwa kwakaita mwana uyu inini ndakaita kuzotodaizwa nemunin'ina kuti uya kuno mukoma mumboono zviripi zviri kuno ndopatakaenda svike mwana akanga atobuda atoenda kumba kwamukoma asvika kumba kwamukoma inini ndakasvika uyu pakati pekubvunza mwana uyu kuti iwewe ndiwani mwana uyu ndopakata kuti iwe unotauta ndiwe ani pakudii haundizivi here koinga iwewe ndiwe wakanditora wani kuti ndikuchengete iwe nemhuri yako haundizivi here inini kuti ndibve pane mwana uyu inini ndoda kuti iwe ubate mairi kana usina wanga wabata mairi sezvaunoziva kuita mazuva ese uchindirasira kudzimba dzaunondirasira iwewe mwana uyu ndiri kumonya achibva afora kana iye achiti haazivi kuti chii chakati chamisa ndechekuti akatopinda mumba make kuenda kuombera ndo hakanura mwana uyu bvaangodona bvaatoti zivi kuti chachinguwa mwana uyu ndo pakati pakapepuka mwana uyu akabudirwa kudaro akataura numerous things achitaura nenhau yenyoka kuti iwewe mumba makomo mune muti uri mumbaomo waunoomberera iwewe wakaona nyoka ngani panapa kandi ndakaona nyoka 4 tikanzi wakaona 4 asi asai dzakwana tikanzi zveshuwa ndakatotaurwa kuti dzimwe dziriita sei dziri kuuya patori imwe yacho yautodzika iri pamusoro apo pamusoro pezvo tikanzi right iwewe wadaro iwewe pachako iwewe mumba makomo hamuna ere zvirimo mukati umo ndipinde ndotore ndega aibva aramba kuti handidi kuti sei upinda aibva aenda kubata chii kubata mwana zvekuti panyoka idzo dzanotaura nezvadzo idzidzi imwe yacho nyoka pa4 dzandotaura idzi yakatopinda mumba ikaenda mukabati remapureti ikamonya neri mukabati remapureti zvakamboitika kumba kwani izvo zvakadaro izvozvo saka nhasi uno iye akungwara kutaura kwekuti uyu tamudaidza kuti mwana uri kurwara mwana isusu wati tatorapiwa mwana taura mwana wakurwara nhasi uno kutaura kuti inini ndakuda zviro zvangu zvakatohwa neuyo nyanga idzi wakanga uruzitora uruda dzei madumwe wakanga watora uruda a ndiro zvatoda kuti mimi mutaurire dare kuti inini dare matore ndakaita zvikizvi ndakazvitora inini ndoda kuti ndiite chakati nekuti mumusha mese inini ndinonongedzera kuti iwewe nokuda kwekuti pawakarohwa nemheni ndiwo wakatanga kufamba asi isu takafambiswa nemadzishiso zvekuti munhu iyeye kana zvatakafamba nenyaya yemheni akaripa kwashi samanga akaripa kwatakaenda kwaakanga akatora zviro zvake akaripa kun'anga yaakanga atorera mushonga saka nhasi unoti iwewe takaitoita izvi pane uyu takaitoita pane uyu inini ndoda zvinhu zvine proof zvisi zvokuti ndiutenderera kana kuti azoenda ko ndazodidii nhasi uno mwana uyu titofanira kuti mwana uyu waaraitisa ndandoda kukumbira kubvunza mbundo ndakubvunza shefu awari apa kuti panyaya yaataura yese iyi handiti wati inini handiwirai nemasitete nemadzibaba handidika patakauya kumba kweduya makamboona watete here kana umwe munhu angagamirira murume because ndini ndandakamira inini patakaenda kuzinata namadzasara ndini ndandakamira izini kwese patakaenda nemwana uyu ndini ndandakamira hapana dzidza rakauya awa yes aiwa zvanditi kudari kwenyu ndokwemamurerere wakatiwa madzasara handimiri zviro ndinakidza mambo panyaya iyi handisi kuda kunyanya kurebesaba because uyu muprofita wawo ari kuti izvi mutundu handitika right inini ndiri kutaura kuti hausi mutunduba ndiri kuramba mati mutundu machirana baba wako anozi mutundu ngorapa koye mune gona rekurapa andichabatibaane kubva 28 November kusvika izvi kutapura ndichiti ndakutapura dzosa ndirume mambo batiba dzoacho ndii nyaya mauza panapa ndechi amanga nyaya yamawinga panapa ndei izene zitaurwa taungozwawo kuti tozivawo kuno hwenyu asi handidzoi nyaya chaidza mawinga panapa nyaya yamawinga panapa ndei nyaya yatawinga paumbo hwekuti tipupure kuti mubatsirwe akabatsira mwana wakuita zvakanaka mwana waafiti mari yake badara $60 yake
mari yake sikurangana kwa zvakanga zvaita nekuda kwekuti mwana uyu haana kurapwa 60%. Mari yakanga yarangamwa pakurapwa kwemwana uyu baba wacho wakabhadhara imari mari iyi 60 drugs pachikwerere chekutaurika imari yakarangana iye nemubatsiri nemudzimai wake vachiti vanokwanisa kuti waibhadhara, asi mushure menguva ndipo akuchitenderwa kuti hazviya hazvisiri zvo, asi iye akanga ndiye akarangirwa nini kuti ndiparadza zvinhu zvako kuda mari yakati akatoti ndinowedzera imwe pamusoro maita zvakanaka. Saka mushure mezvo ndipo tauchishamisika kuti nhasi unoda kuti inini ndakuda zviro zvangu, isusu takataura zvinhu zvakashata zvakasvipa. Saka pamakadaidza muprofita inini ndatiri kesi ina handina kudaidza muprofita vari kunyema kamambo mbuya chimbosumuka inini pamusoro ichi ndiri mudzimai pamusoro wese wakuru usaendemba kuseri kwasiku ndakaenda pane chini bati ndira kunanga panapa tarakundikire aiwa pamusoro ichi pamusoro wese usabomba makirema ngati ndiri mudzimai wabama ndimi inyaya irutaura yamunoziye nezvo zvairutaurwa zvese ndizvo ndizvokuti ini ndandotaura pangu apo ndandoda kuti nditaura pakuti tina baba mandiwanza kwaya kutibatsira atibatsira ini nhangu panyama yangu ndakagutsikana nazvo wenda kwata mwana wakapora zvichiitwa kudaro wakasvika pamuchaji wavo mari baba bva waishaya ika zvinondoita sei ii ndiye anongotipa mari kuti zvinhu zvitoparadza utozviti akauya imoye kuti mumba umu zvirindonetsa vana vari kundoti vachienda vachidzokera ndikaoneti bandakwenyu vabaunina vakati nyangu yekumuka ndikandipewa dheti racho rinogona kunga razosvika baunini wakangondipa mari ndikatambidzani baba mandiwanza wakati mazvita imwe ndine ndatodhikileya ndikati aiwa tinogona kuonawo 260 ndobva kutaurira paurombo kuti handimboioniba asi imwe tichazokupa ikatadini taita mukando nditapiwa poshuwa takava pa20 wakatambira wakati takangomira ndini ndosina ndo zvawandisungira ndashaya kuti nini wandipirewo samanisi ndinowo musha here mukati mavamwese varuma ndatonga ndakabatikana ndizvoti samanisi yangu inini yakwanira papi yakwanira here pakuti inini ndakabvisirei mari yandakawapa ndawapa hangu mari ndandakubatanisa munopinda chii famba nekutenda famba nekutenda ndiye maapostoli kune maprofita akona kubva wandonamatawo okay kutenda kufamba nekutenda okay ini chandaanoda chiti bhasikiti riri kutaura munoziva mumbai riri kuchemwa ndibambo riri kuchema kuti azi mukomana wakapisa vanamai avo nababa vangu bhasiketi mungoriziva here bhasiketi riri mumbamo ndingoriziva asi kuti ndimboti ndingoziva kuti mukati macho munei ini handisakambodongorera handina kumbozwa kana kuti ndindozwe ndizvo ndakatozvionawo musi iwoyo ndakaizwawo musi iwoyo ndakaionawo musi iwoyo ndakaiona imi pamunorara pambedhi hapana zvamunombozwa paumbairo kana zvamunomboona handina hangu amuna asi ndine zuva rimwe iro ndakamboti ndakarara pane munhu akauya ende kamwe kakona ndamukama ndazvibvunza kuna baba kuti imi zvinhu zvakadai zvirimbofamba sei ende bva zvatoguma zvakadaro munhu iye wakauya kuhope here wakauya muhope kuboboba akati kuboba kazi mboboko pandakabvunza baba kuti zvinhu izvi zviriko here zvindaona nhasi usiku hazvinambondiitira musheba zvakambodidini baba ndiri kuvabvunza vakandoti chinyi iva ndavatsanangurira nyaya iyi hanazozwa mumhinduro yacho bva zvandoguma zvakadaro nditi ndichada kuona futi panext kuti
chichi chaitika asi handina kuzomboona chinhu. Mamurikuona face? Handina kuona face. Makatoona Ndakatoona face yacho iri yawo. Oh. Eh. Uyo wakakubomba ese. Aiwa ndakatoona kuti aiwa zvisiri pafair bai. Because muri kunyima zvito zvakaizvira zvokubomba izvi. Muri kumpa here. Unovapa? Ndara uri kupiwa here. Ako pawandokuwa. Saka handiti tunhu rwamusagara kuimba tusiri normal. Saka imba yakagara isangana chinhu ukada tusiri normal. Hapaiti rugare pai. Pamba hapaiti rugare. Tasai mune nhasi uno pane mutundura. Baba utotaura unozviziva zvinhu. Asi imi munogara naye anozviziva. Asi baba rudini anozviziva. Saka izvozvo zvinocreata dambudziko hombe. Noti mumba menyu chete asi mumhuri. Chiona nhasi uno masvika kuri nenyaya ya $60 ye$40. Handisi yezvinhu zvamunoziva zvirapo izvo makambozva ndizvo makambotaurwa ndizvo. Uyo wakuti zviro izvo asi baba kuti handichazvii. Matinodei pandaka toenda kumba kwaKingston ndakatomutaura kuti Kingston zvawakaita naWatson wakatoparadza mushonga zvinhu zvamundidzoreri. Saka imi munoda zvezvo. Asi izvo handichazviti bai. Izvo handichazviti. Zvakuda kutotengwa pasha because I bought it. Ndakatenga izvi kumusika. Machira ukano $15, basket $10, tsorora 10, I mean 5, machira arumu asekuru atatenda wacho urunzi nditete arikudiwa. Uyati kwanza handirizi. Utatenda patapesera kupiga mamba. Paabudiwa techibvunza mibvunzo nganga iri yapo. Akati kudi. Nyanga imari. Nyanga ina mari because nyanga yanga iri yekudzorera zvinhu zvandakaisirwa mumusha zvanga zviri pashidzei. Madumwe imari. Madumwe andamadumwe ne. Kopusi yomakaisa 2 kg imari. Aiwa iyo haisi yangu kana ndikuitira tsvina because yanga itori mhanduka kuitira tsvina kwakuri kunyara dzamama. No, it's okay. It's by as well. Ini ndiri kuti paine akabatsirwa nezvakaitwa naWatson. Kana paine akabatsirwa ngatizvitende kuti pakadini akabatsirwa. Asi kana munhu akudawo mari yake kana ashanda Atibada. mupewo mari yake. Nina ndambo kumbira kubatsirwa ndiWatson ndamari yangu kubatsirwa. No, it's okay. Alright. Saka ini ndiri kuti alright. Imi makomana wane mwana akabatsirwa. Itai plan. Mbadalji uyu $40 yake. Mambadala $40 yake. And ndakuchisiya warikuda kuedzana masimba. Waruda kuedzana masimba emweya. Mochedzana henyu asi musaurayana. Because chandiri kuona chirapa kuedzana masimba kwa. Pamusoro Changamire. Pamwe pangu papa kurwadza. Changamire mukatasa sekuru wangu zvaari nezvandiri. Mutundu tikauvhura vanhu vese vari muno mwanotiza. Ndiri kuzama kuti andingotaura ndina kuti ndikuvhura. Handisi kuvhura. Namba 2 ndeyekuti Changamire avo wakandinyengedza. Ndanditori mumba mava ndimuziba. Maigara chinyi basiketi. Indakasvika kumba ava muri kundibata zvakanaka. Ende ava wacho wese hapana ndinoziva baba. Indakazvarwa wokumba kwedu. Kwaunogara kwa handigari mudunhu mavo zvachose. Kuti tanga kutozivanawo nawo ipapo. Saka ava wakandinyengedza ndandiwonya kutonditaura kuti mutundu utora. Dai kwanga kuri kuti ava ndine mubvunzo ndiri kubvunza. Ava wanonyepa ende waitaura izvozvo kuti hayo ndokubikira. Zvauri kutsanangura. Ndiani wakambotorerwa chinhu chake
wedza foni, wedza bhachi, wedza kana kutorwa chimwe chinhu nemunhu awahombeka ndongovatora pakazara kana vanun'unawo nehama dzavo kuti ndautomutora mutundu ndaakwenda nawo. Handifungi kuti kune zvakadaro. Iwo ini ndakangoti ndapedza basa ndakatara kuti zvinhu zvenyu izvi zvenandichisanaangura nezvazvo mutundu wenyu urapo zvinhu zvenyu izvi ende ndine short video kendakatora havatozviziba kendakatora varitoshira zviro zvavo vachitaura iwava kuti nyanga iyi ndakaitora iri kuda kudzosera ndikati ndichida kudzosera zvinhu ende ndakaitora nyanga iyi wanga vachitaura kuti taitokanwa ndosabu kumavhurudza wariko waitaura kuti ishenyamaende ndaikana nevanhu vaiuyu ndise ishenyamaende wakasotombounzana kukoti kumashure ndiregere ndipotaure bichani. Saka chisvo chinhu chiripo ngechekuti vanhu ava vane musha wavo ini ndine kumusha kwangu ndingasimuka here inini ndotora mutundu mumba menyu mbe ndisikazi nepaunogara kwakutora mutundu kuti basket rine zviro hamuna machira basibo mune zviro zvokuti inini ndakatosvika kutozvitakura kuzototakura kuti ndipei pa $60 yavari kutsanangura wakaitaura vega inatara kuti unodhura kana muchida kutsvaga umwe tsvagai waizokosa kuzotorera handina kutaura here regai vapupuri ava wesa handina kutaura here kuti tsvaga henyu unokoresa kukutora mutundu kana imimi torai chinyi mutundu wenyu handina kutaura here vanhu wakaita agreement yekutora kuti paradza wati mogoda ndakapisa wakandinyengedza changamire kuti tora mutundu wako vakataura kuti nowedzera mari regai ndibvunze mbuya ava hawana mhosva chakaita kuti ndivatose masamoni ava kuti vazozvipupurire ende mbuya ava zvandikutsanangura ndonyakutondipa mare ava vatsanangura kuti mwanangu basa rawaita ini ndafara nazvo asi handina chiropa ndikati gogo sinzi tawe ukama ndii makataura sinzi tawe ukama gogo ava wakatsanangura kuti mwanangu ndine $20 ndoinokosa kona ndikataura kuti mutundu kuparadza kwendiri nini ndikakuparadzira 700 asi zvezvakuzoukama ndazviro zvenyu zviro zvangu ndinokosa kuti chiita henyu zvemunodini zvemunogona handizvere gogo ndizve pane pandikukanganisai zvadaro gogo ava wakabvisa mari yavo wabvisa mari yavo wakati ndiri kutokwereta baba mozondibatsira kubhadharawo mari iyi vari kutsanangura saka ndanga kuda kupedzisa mutundu ndini ndandakauchengeta saka mazva ndatsanangura zvavatora kupisa mutundu right zvakaenda koitika ndezvekuti nhau yavatsanangura kuti wakaisa mbuya mukuchera gomba pamba ndezvekuti takaita agreement handiti unonga waenda koshanda kapamba pe1 waenda koshanda pamba pe1 ndakati makasvipa baba ende masvipisa musha wenyu ndamudzimai wenyu uri kurwara ndozvo chiri kurwara kwaakwenda koita wakwenda kosangana nezvinhu zvakawanda zvaakutomurwisa uye zvaakurwisa futi nemhuri yevamwe muri kundibata zvakanaka saka chisvo chinhu chiripo ngechekuti regai ndikuitire munamato bana ndaita munamato kuti zvinhu zvidzikame sinziri zvetiri kutora zvinhu izvi murege kuparara ndambuya vaitsanangura kodhi yerufu handizvere kwese kwaifamba ndo zvaitsanangura ini nekuzotoya handichazivi kuti ndiro chingani kuti ndivatsanangure izvozvo saka ndope ndakavaitira munamato ndavaitira munamato ava pakuzi mutundu ini ndakagara ndakatanga kutopiwa kunzi mutundu iwo wavo watotsanangura kuti kuzouya kwavatsvenura nekuti zvinhu zviite zvakanaka ndapana munhu uri kubata zvinobatika ba ndope ndakati ndinozopfudza zvakwangu nini kuparadza sinzi musha wandadini ndachishenura ndobva ndachizoparadza mutundu saka mutundu zvandakaita ndichizwisisa nezvaitawa ndakabva ndangotora mutundu bva ndaise kubaka wati mozva wakandinyengedza ava sekuru vatora mudzimu yangu ava dai vakanga vakazoti mutundu wavo iwowu dai ndakaupisa waizodii apa wakandinyengedza kuti chibata saka wakandirendesa varume makandirendesa mutundu saka chisvo chinhu chiripo ngechekudai inini nhau yangu chaiyo changani nhau yangu isimbori yemariba ndakambotaura nasabhuku ndorikana ndichitaura kuti nhau yangu murume ari kunditiretana kuda kuuraya zveng'anga handina basa nazvo uye $40 haisi mari nekuti zvakakuti $40 kana kuti $20 yakaita ndaiva pazvo because ndanditorine mari ipapo zviri kutsanangura zvekuti machira avo kutenga machira ano haadhurika asi wakandirendesa kundirendesa zviro zvavo kunditibata ndo zvavanga wakuzama kutsanangura ndatidai ndandakapisa zvaizodii ndo zvakaenda koitika pane awa changamire mutundu ngewo wavo waigara mumba mavo ndope ndabvunza kuti ndiani ungatorwa chiro chake ngemunhu mumba kwakuti ini hawana kwenda wagaira kotora mutundu wavo mambo ndinoda kuti nditaure paka kuti ndiotori mutundu wacho agutsika nemambo munhu uyu
alikunyepera kungwara akandisira mvura mukapu yakabva akandisira mvura mukapu ndobva ndipa mashisi uyu bhaatidetsa vandakwena vandakanzika ndamukapu shuwa makabaka mambo about 300 meters kuenda kumba kwangu iwe kubaka nekudzoka moto mumvura saka munofunga kuti chii chakamire akaenda nayo kapu iri kubaka mambo taura kuti munhu uyo ariunyepera kungwara but ichaita yasekuru Sylvester akapisirwa nzanga ndimukotsanjera akazodzoka achizonotaura kupupura umbo mambo munhu uyo akanyepera kungwara nditika arifunga kuti akangwara akatokamba zvaarushandisa nditika ndimacheso akaitwa kuridza ndi Nicholas asi Nicholas unozi madzibaba ndimacheso uyo aroti ngangazi waroyi asi ndiwo wakabuchika pamusoro saka munhu uyu ai anchatari baramora ndikatoribata noenda ndiko zvakaitwa mandibata ndatomura pamusoro yechangamira mambo pamusoro imambo ndimakukutasari ndinoona mambo zita rangu ndonzi Andrew Mwandiwanza kana kuti Nyadzi Mwandiwanza awa ndimukoma wangu ndimukoma wangu asi wana mai vedu vakasiyana uyu mwana wamai guru ndi mwana wamai nini awa ndipo bamukuru pakugara kwatakaita pamba ini ndakasara pamba pababa ini awa nestand yawa ndo magariro netakaita ndati munyatse kuona picture zvimamira yakaita right tochiuya mambo pana uyu yese iri kutendedzwa munomi yemwana uri kuhara mwana anga achihwara mwana uyu ndewangu mwana wemambo akarapwa akauya ingati ndakatanga kumurapisa kubva gore rapera rese Mozambique ndichienda ndichidzoka ndichienda apana chaibuda matambudziko akaramba aripo kusvika mama wazosvika pauti shamwarika tora mwana wako ndokuya kukaita mwana funga akaita mazuva matatu akaita 2 days rechitatu ndopakabva abudikwa ndakasoredzwa ndiri kumonda baba uya iwe mune zvakuita mwana kuzosvika ndakatosvika atobuda atoenda kwautozotera mambo ndapota mambo ndagwada mhangu ndapota mutundu uyu mambo hatisomboda kumba zvese zvinhu zviri mukati umu machira ese ari mukati umu hapana kana munhu wanedzinza akuziva kuti machira akabva kupi munyanga idzi dzakabva kupi mutundu takavirira tiri mba kuti mutundu ngazviparadzwe mambo nyaya yekutoita yacho mambo musore mambo watindokunguraya kuparadza nditori panapa ini ini ndatotaura kuti iwe wada kuuraya futi nekuti bhodzi akazondishedza kuti iwe uya kuno da kuti ndiende newe kun'anga dzangu dzandakatora mishonga kuende konzwa kuti mishonga yangu yakashata here mishonga yangu yakanaka inoshata masuti chaita kuti mishonga yangu ipanduke ndikingi ndiyapanutsa mishonga saka kuti ndikupruvira kuti mishonga inoshata masi munhu arikukonzesa kuti mishonga ishate mudzinza ndikingi ovuchi mishonga yacho satisi kuida mambo mudzinza nyaya yangu ndati mutundu chibhabano kwete mambo kuenda kuna chiremba bosi mugaro redu rakasati rapera chaita kuti chachamisa mambo inyakuti mbumoyo abvundutsira inini ndiregedza kudedza uyu pamba kuti nyaya yedu iende kumberi kuti takati mwana zvapora takuchida kuti namba 2 takuda takungadza vana wese nesu tese chiremba ouya futi mumusha tobatsirwa tiri pamwe chete noti izvozvi matambudziko atoripo mambo ezvekutara kuno mwana wake iyu akatobudiwa nyaya chasisapera fesibhoni yake izvozvizvi mwedzi wega wega uri kusangana neumwe murume anosangana naye pamwedzi wega wega musi anenge asangana naye mwana webva aenda kunguva izvi kutoitika zvekutara pandotoita kuno tozoya pamba pangu inini mambo hatisogara zvakanaka pamatambudziko ndakata kuti namina matambudziko uyu mwana anga achirwara izvi tori zvidiki izvi pane zvatirusangana nazvo china yakutaura kuti kazi ndakapiwa munamato nyaya akabvunzwa mukomo sekuru makamedza dumwe akaimini rekuti mutyiwe akati hongu akati dumwe riri akashata mapoti sekuru dumugari naro rimudumbu regai ndichikubatsirei ndikupe munamato dumwe riite sei ribude shuwa mukoma akapiwa munamato akamwa amwa udaro abvapinda pamba pangu mabhanana mangu ini ndomakatochaira dumwe rake rorore ari mabhanana mangu nasundo mambo iyo so mwana wangu apora dumwe basket rakunetsa zanzi reda kupi ndingafara nemambo ini shuwa nini nematambudziko andosangana nawo basket ronzi ngaridzo zvinhu zviri mukati mwizvo ndezvake iye
kana mukabvunza na mabonese edzinza mabonese akubika resero ndine kubikira zvinhu zvake izvi zvavisi zvedzinza takati isisu ngatidedze chiremba todedza mwana arubudiwa kuti iwe ndiye arubudiwa ndisekuru auye pagiraundi tiribvunze mubvunzo tizive ndisekuru shuwa here haasi kuda zvese izvo ndosaka mukuona akuvhundutsira chiremba akuvhundutsira inini kuti isu tichike kudedzana chiremba kuti basa riende mberi sekutsitsika kwatakadita varume tikozosiriswa zvamurikuita mukatotarisa iye mfana kuti ari kuti kwazi ndakamuwenga ndakatosvika ari madzokwe maini ndakamununudza mfana kuti muri kuona ndakasvika ari pakadira ari madzokwe maini nezita rake ripake vandakutaurire saka mukada kunyepera mambo gentlemen chokwadi chako buda mazizwa inini kana uri mutundu uyu ndofana kuenda ndauchikutora kana uri mutundu wekuroya vanhu uyu machira rumwe kwete nyanga handizivi masenzera because pandakaisa inga isi nyumba yanga iri pane mishonga zvezuva mishonga yatakabata mumusha haisi yangu mishonga mutundu uyo wekuti ndichatoubate manje handichatobatwa mora mambo because zvakaitwa neuyo handichato because wakatorira mambo ndikuzoti saka ndichatoubata bhasiketi handichatobata November, December, January, February kwakutora inini kuti andibhambe vakatotigadzire bhambo kwa avachengete machengetera ngayo azvichabuda airubuda ndobhesha mambo ndokutaura shuwa shuwa iri buda pachena wakambopotsa munhu nemuseo inini wakandira kuda kundibayira banga zvokuti iye zvino tikafota mudzimai wakatida kuuya nekontrozi dokukubaya nebanga dokuuraya nyaya yandiri kuti haisi yemweya haisi yemwe chiziva kana nen'anga kana nekuzochiziva neuzivo kuti wakadii ndang'anga handiti kaini handinaomboiona saka chisvo chinhu chiripo nhauye ndauya futi nepanapa yanga isiri yekuti mutundu ukuparadza but uyu chisvo chinhu chiripo ndakanga ndakataura ndiri matare kuti nhau iri kuenda koitika zviro zvizvi zvezviri kuenda koshupa ndawaizviti zvikabvisa kune hanga dzechoruhwaro tete wake hanga dzemudumbu iwe ndiri kurapa futi ndakamurapa akafamba zvokuti izviri kufona unotofamba wane shudubi right wakatorara ndindakamurapa ndatisvika manje uyu mutundu uyu chaakataura wakataura kuti wakatora zviro zvangu zvaisenza ini ndakandamutaura kuti mukaenda kotora futi zvimwe zviro hazvichina zvezvinosenza baende munokwara ndizvo ndobva ndadzoka kuti mutundu uyu iwo kundifonera kandira kuti wakanditora zviro zvangu zvinosenza zvese zvindiri kutora hazvichadini hazvichashandi chiropa saka izvi ndo zvinodini zvinoshanda mutundu uyu haundityisi kana kuparadza kana zvakaita yavo kutaura kuti mutundu tora udini uende nawo handityi bai handitotyi kana kuparadza but chisvo chinhu chiri pawa ndiri kutora zviro zvaanoda ndo zvaarida kundiurayira muri kundibata zvakanaka kuti wana awa angodzosere chiro chiya pamwana uyu nevamwe wana vashupike ndo zvaari kudii zvaari kuda ina handina dzinza nawawo handina kukama nawo nhasi ndo zvandiri kudzoka ndichitsanangura ndandagara nditowazivike kuti waziva mazuva acho saka pamutundu uyu ndakuda kudzoka pamutundu uyu kana tiri kutodzoka tichionesana ini handichadi $40 ndotoda 700 ndakataura 700 changamire dai regai ndikuratidze vhidhiyo ari awa ndonya kusarenda kotora mbuya handizvere handi wakatora wega mutundu wera kumba kwawo handiwe waenda kotora mutundu wako kuti ewo wakasarenda kuti ewo ngawoparadzwa hawo takura chinhu chandakatousira mutundu uyu ndakauisa mubako ndadzoka ndichitsanangura ndikauisa mubako ndinozouparadza kuupisa mutundu iwowo kana ndachenura musha wavo ndashanda vanhu vavo tataurana zvaita zvakanaka mhuri yakugarisika zvakadii zvakanaka ndobva ndapisa chinhu ichi ndo nhau iripo ndokundikumbira kwakaita awa kuti takura mutundu uende nawo oright kodai kwanga kuti nini ndakawatodza kwawakabvisire mari handakabvisa mari mudzimai wavo wemumba vanogara nawo iwo wacho akati ndowedzera handimunyasondoona $40 ika haina kana basa chisvo ndakambokubvunza here sekuru wacho ndakambokufonera here ndichikubvunzai mari imi pano ndakafonera ndichiti ndipe $40 here handina asi nyaya zhinji ndeyekutora kuti pamusoro pemari yangu wakuda kundiuraya kuti ndinokubaya nebanga mukazva pataura ishe nyama yande kutaura kuti hatimukonisiba sabhuku mavhurudza akati hatimukonisiba ini ndichisvika kwesoko since in my life I have 14 years period of practice mapepa zangu malicense ese kutangira emunomo 14 years period of practice muno ndine mapepa futi ekumozambiki ndichibatsira kumozambiki kubva machipanda kusvikira angonia ndiri kudzoka ndichibatsira vanhu handina nhau yakadaro
yendakambosangana nayo pamusoro ndo munhu first avo havatyisi zvauri kutsanangura kuti ndapisa izvi ndinotyei kana vaine n'anga dzauka ini ndakatorapa in the mighty name of Jesus ndakatorapa mwana akapora mwana wavo futi akadzokera kumurume handityika handityiwo asi chari kuda kundurayira changamire ndo chendauya kuti mundisevhe ndape ndinofamba siku nesikati paanga achidzoka achitsanangura kuti mambo ndiye anokutuma zvaadzoka achitsanangura inini shona yangu ndakati wari kutsanangura ndakataura kuti zvemunoona tichisuma kumasabhuku handizvere ndinosuma kumasabhuku ndichisuma kumadzishe kuitira kuti pakaita ndaa ndo wanozotidaira vachisvika kuna changamire vachitanga munhu tinomudini tinomuziya ndo mutemo takapiwa kuzinipa kwatinoshanda kuti haungoende wega ungoti pfepe unosuma masabhuku waridzi wemuyo ndo nhau yacho handina kumbotsanangura kuti changamire vanondituma zvavari kutsanangura munhu ngatonge nezvinhu zvake hapana munhu atonga nezvinhu zvisi zvake munhu ngatonge nezvinhu zvake kana zvinhu zvakabuda kumba kwenyu zvikuenda kumba kwenyu chinhu chatobuda mumba babu musazvinyeperi mazvinzwa musazvinyeperi mazvinzwa ndosati kutaura saka muda kuedza simba renyu nderangu chirega ndichikutaura zvekuita kana usi kuedza rangu chirega ndikutaura zvekuita kuroya hakushamisi kuroya hakushamisi kuroyiwa futi hakushamisi asi chinotoshamisa kubatsirwa kana munhu wabatsirwa tenda kuti wabatsirwa nyika yatogara nayo kana nyange uchiroya usafunga ndiwe muroyi mukuru pano mwana uroya kudarika iwe wozidai wanga uriwe muroyi mukuru yaingoti wese waunongedza anongofa asi munhu umwe naumwe ane zvinhu zvake zvinomuchengeta zvake zverudzi rwake zvinomuchengeta saka musaedzedze vanhu vese vese musaedzedze vanhu vese vese kana mashandisa munhu pai munhu zvamamushandisira yes imi izwaibama inasukumanikiza ini ndingokutaura chinhu zvandoziva ini ndingokutaura chinhu zvandoita sei zvandoziva zvandoita ukafunga dai ndaifa is as you think ndokwanisa kungofa is as you think unofunga ndodai ndiri panara ndodai ndisingalasikana 2 days ndakagara asi kana ndiri panapa ndakamirira dzinza rese saka ndakamirira dzinza rese usafunga kuti it's very easy kundiuraya kana kundifungira ndongangondiuraya just like that ine ida kubatsira kuti ndetwa kuti ushoma itoti endogadzise zvinhu zvavo nharaunda yemamutasa haitadzi kugara vanhu varatidzi kugara zvakanaka because of you hazviiti ndozvandikuramba izvo kuti kana muri pamutasa vanhu havatadzi kugara zvakanaka because of you izvo ndo zvandikutaura kuti hazviiti unless kana musi pamutasa kana muri kwamutasa vanhu vachagara zvakanaka zvavanoda wakachengetedzwa nemutemo wekupi kana zvinhu zvichibatsira iwewe ngazvikubatsire iwewe vasingazvisakwadzi wamwe titeza ndii kana zvinhu izvo zvakabuda mumba mako usazvirambire mumba muno kana zvinhu zvakabuda mumba mako
handiti hauzvirambiri munombodza musumba makuba kana uine zvaunokwanisa kuzoita nazvo wakumba kwani kwako ita ngozikumba kwani kwako handizvo kana uine zvaunokwanisa kuita nazvo ita nazvo nekuti ndezvako kumba kwani kwako handizvo haungati wewe munhu takura nekuti wakambozvitorerei uyu akambozvitora sei svika wakamupirei zvinhu izvi mukadzi wako uyo anosvika kubhadhara $20 mukadzi ari kutambudzika uyu aiwa mukadzi ari kutambudzika uyu ndiwo akatsvaga zvimanyanga garisikai bambo garisikai ende musakwatisa vanhu ba isatikwatiba musakwatisa vanhu be isatikwatiba unozwa bambo izwai bambo tuta zvinhu very simple kana iri mhuri imhuri respecta mhuri sekuzvirespecta kwaunoita iwowo zvaunoda kuti zviitike kuvana vako ngazviitike futi kuvana vako aningina wako and everyone vanhu vagare zvakanaka because kana uchinjoya kunoya kupenga uchinjoya uchizwa mwana wakati wadzoka uchizwa mwana wakati wadzoka mwana wakati wadzoka mwana wakati wadzoka aiwa uri munhu rudzii no zviro zvenyu bambo kumba kwani kwenyu kana zvakukwadzai zvichakwadzani because akakonozvisaga pekutanga ndiani kana maona kuti zvazvichaiti handiti dzokai futi kumusika huku munotenga futi zvinhu zvenyu sematengera makazvidii mochengeta zvinhu zvenyu because hatidi babambo chatisingadi bambo chatisingadi isusu ndechekuti muremedze wamwavo nechinhu chamunoita sei nechinhu chamunoziva izvozvo so as I speak ndinomwe zvinhu zvasina izvi izvozvo as I speak right now uri kuzviziva here kuti mandeya izvozvo hana izvi izvozvo as I speak right now hana izvi izvozvo as I speak right now hana izvi izvozvo because akakukwidzana nezvaasikafanira kukwidzana nazvo haukukwidzani nemasvikiro emamutazi ukakukwidzana nemasvikiro eminga guru hauhwine munozwa vangu hauhwine saka the choice is yours inini mambokutaura chokwadi pabve pamwani mutundu handisi kubata watomora kuti handisi kubata zvowakaitwa ndakauona handisi kubata mambo kana wang'ora kwaari ndichifudza mutundu ngaandipe 700 ndo zvendakutotaura andi wakandipa ini mutundu handichi ndandakambatsira for free that's $60 mutaura kuti kwaakaenda koromba apo napo kana ndifudze because wandishandisa fuel motikari yangu yakaita breakdown ndiri kuenda uko ndikadzokera ndikauya kunoku ndafambazve ndichidzoka ndichifamba kana ndawakusha ndozvichizoita kuti because mutundu uyu iwo uri panapa dzinza rese hama dzawa iyi hama yacho nditetasha ndikutotanga kutaona wanditowaziba ndisinakanganisa takamboonana here hamusitetasha here ndikutoonana izvozvo zvetakagara wese ari kuusha mutundu uyu uri apa uyu mune matumwa mune mushonga mune mafuta type netype muri kuona maitiro akaita mangwariro aita waibudisa 1 akatora ichi ndanambira bambo hazvinokwana endei moto kudodai aizitora pamusoro manu iyi hankazi yangu mwana wabambu nendiri mwana wabambu isusu kana nesuwo mo titogara muvarume titori nematambudziko atisombogara zvakanaka saka ndatoshiswa kuti mutundu wanga uri kugara paipo
zviro zvatonondibata chai kutondiremera saka ndoti mutundu dai zvaitika wautongobudiswa uoneke kana kupiswa zvipiswe ndabrobatikana zvachodziya kuti zvonoita here mukadzi wakanaka mukadzi wakashinga Christine mandiwanza kana muda kuona zvinhu zvezvi munonovhuira ichisamuka ino zvinochifanana because munokwanisa kusiya tunhu kuitwa wapera kugara musinga toona vakadzi vedu vakutopinda dambudziko pana babangu ndofunga wakafa muna 93 hanzvadzi dzangu dzasisingatodi pakuya kogara ndikwanisa natokutaura kwamukoma kwanoita kuti adzogara nevanhu zvakanaka payauya hanzvadzi yangu ndazoishingisa ndikati tikazoona matambudziko kana dei tikada kubvisiwa mari endemo wake mushawani wababa hanzvadzi yangu diki yakashingira kusima mabhanana yasima mabhanana yakazoti tete ndatoneka mabhanana angu apinzwa mombe zvese mapombe angu abva atondi mukoma saka tinogara sei namukoma tarwadzirwa kushinga pamberi pachangamiro wouchazoteerera ndiani munyika yaMutasa imwe iye zvinezvi ukuramba katundu kakabuda mumba mako uchigashidza uyu murume waakuramba katundu aka kurambira changamire kupangidza kuti iwewe hauna zvachose munyika yaMutasa. I think you have to pick and go. nechimwe chinhu chendaida kuzwa Changamire ndechekuti haachandiurayi pazvese azobayira nebanga ndamudzimai wakutya wabvira kufona ndine mudzimai kudai hakuna ari kukuraya endao voita caution statement mapurisa mazvita whatever happens to you Changamire ndautaura kangu nawe utaura uyu nyaya yebanga inini akatondibudisira banga Une banga bado. anaro izvozvi mukatwachesa anaro rine raundi ipapo apo chesai avatorina izvezvi banga iroro izvozvi vatorina ipapo apo mukatochesa avatorina izvozvizvi kwete zvakareba anozviti ndiri muovheta ndichiovheta chacho wakaitira kupi banga iro rakaita kunga rechisoja raanaro akatondibudisira oo yakandinunudza kuti ndizonge uyu akatondibata mushure mekunditengesera vane rimwe banga iri handini manyasha pendati tutenga doita tutaisange chingwa do mapanga ariko akawana because ndiri murimi mabhanana ariko mapinda nalo mkoti munosei banga which means there are those found in possession of a dangerous
rekeni banga chii zvese hazvibvumirwi kufamba nazvo in public and ispecial watoya mugare kudai zvakafanana nekupinda nepistol kudai ndo zvawaita murume haagari kana uchienda kujara unofanira kugara saka ndacheka munhu ndimeko ndekucheka changamire zvakanaka masviti apane toti pane mupotedzika pagreen paya ndo kudhuze nekwandogara ndoenda kwaruda tozoita zvatoita nebangero then chiita zvaunofunga kuti aone mutungu hapana nokuva anokurambisa nekuna chakubvunza mutundu warambuka tiri panapa saka inini kuita zvandinoita zvacho izvozvo kubhadhara kwacho aiwa ndiri kuti kubhadhara kuita chandanofunga inini ndechekuti at law hatina chinosapota this transitional act hatina chinhu chedu chatoita kuchiwana ichi asi hapana mutemo uripo unotipa simba rekuti zvakati nezvakati because pamutemo chaipo witchcraft act haitobvumiri kune chinonzi uroyi nechi zvesezvo so you cannot present this before a law before a court of law uchiti munhu ari kubudirwa ichi mafuta anoshanda zvakati nechi hachishandi hachibvumirwi saka chinofanira kunga chichiperera kuchiwani kwedu ikoko under Dutch Roman law hakudi ini ndanda kufunga kuti zvakareruka changamire akupa muriziwo yekumusha kwandakaenda korapa mwana wacho aiwa ukamupa majasi zvako iwewe muridzi uri kumuziva yarega ndiwatambidze pamberi pachangamire ukamutambidzira panapa hazviiti because handikuma vakapirana endawo mutambidzire paakapira kana iye asina kutambira chinhu chake wosiya ipapo sekuru mama pamusoro ichanga nematsananguro akanga akaitwa vakuru inini manje era yaenda kuti since mafambiro ndaita ndandiri kwakusina network saka vakuru wekubasa gwedu vakanga vakatozoka uchitsanangura kuti taizofanira kunge tizitoripo ndaa munhu ukawo wakuda kutoshungurudza ndaa zvinotozikanwawo kubasa kwekuti tiri kubatsira chii tiri kubatsira vanhu saka chezvoti ndichiripo ndechekuti sinza wakuti waruda kundiuraya kuti ndisimuke kwacho ndinosimuka zvinoitika ndiri madzoka mushona murume uyu vane history dzakashata saka pandichasimuka kudai ndinofamba ini pangu pacho kwavo kumakomo ndinofamba nemotabike usiku kana kuti masikati ndichienda ndakatakura chinhu ndosvika pamba pakuti gogogo awa nezvauri kuzoka uchitsanangura vanondiuraya ndikazotadza kuzosvika kwachangamire mangwana komangara futi kana polisi yayo zotozwa kuti ndafa saka ndandichikumbira ndopandikuti amene amugoni kundibatsira here ukuona wari kuramba warudzokera kuti ndine history handitika muri kuona mbonjeri panapa ndeyekunewa ndiishe nyama yenyu handiti manzwa ndinoni ndakanewa ndiishe nyama yenyu mushure mekunge aba pachikoro iri apa ndine mapepa handisitaura zvekufungidzira pa ndine mapepa aiwa
saka wari kuditi nini ndinotyisa asi ndiri kunewa imbonjeri apa zvekudaizagirofonera ishe nyama ende munzwe saka munikuona kuti ishe iyeyo ndichamire pamberi pake kuti anditongei akandinera achindisa mbonje saka anokuona kuti zvinhu zvaizvo kuita fanika kunga ini ndiri vhanda saka muri kuti here munhu akadzosa zvinhu kumba kwenyu ari safe ini kuti achadzokese kumba kwamuchini chikachi semagare chachoita mudono ngainikotsveta mudono kwake kambereko chacho nani chachidiba kumba kwangu because zvakatochiita zvichatowirira nini asi dai akachibvunzesa mumuswero wachoyo chiona muterere chinhu machiramba mapublicandisi imimi chinhu ichi mukomaona muchazomubvunzi nasibomubvunza zvakapera endowachira sei ndautotaura padare tatora nguva yakareba pamusoro chinhu ichi ndikunoronorasa ndakorasa ini mirai ndindautotaura ndindichiremba ndindakaripota futi kandakupedzera wanhu nguva mutundu uyu ndikorasa inini $40 iyi handidi ini mari yenyu handidi musanditsvage futi mese basa ndoriziva ndo panzombodzoka pa musanditsvage ini basa ndoriziva zviri kuenda kuitika ere yauri kuenda kuita ndekuti ndakaisa kamunamata kumusha mavo watotakabvisa kakuda kuurai mukadzi wavo ndasigisira kuti zviro zvazvo zvirege kupanduka zvichiwira because handisa ndachenura wobva wandakorasa pendiri kubataka wakatorasa kamunamata irakasiya kumba kwavo pase family zvinotenderwa zvavanoziva ka ndataura kuti mai ava wanzi wasafa saka chisvo chinhu chiripo mutundu uyu zvechokwadi ndinofara chose changamiri $40 iyo ndandagara ndisitorina basa naye handidi mutundu ndiri korasa ndakumba kwavo handitokonisi kusvika sezvauri ngotsanangura ndaifunga mawazwa inini handido kuti munhu kumba kwavo zvakanaka chisakaisikena kumba kwenyu kachibuda sekiritipanapandopatsimbi masire maita imambo nyaya ishoma titongera zvakanaka asi isusu hatina kugara zvakanaka takutosha inini wacho akatondiudza kuti ada kundiuraya iyo ndainzwa mambo izvozvi zvimaimanjana akatoita kuti akabva anditaura kuti right maiti makangwara ndaenda futi kotora zvimwe muchakuwara pamwe zvokuti izvi kai hazvishamisi kuti izvi mambo izvi tichadzoka futi pano izvi tori zvidiki pane zvakazotoenda kototora futi maimanjana imimi musaite fear of the Lord. Imimi ndaipete sei uyu ngaende kuita zvaita sei zvaaita tauro tari kuita tochizoona fumbe kuti takuenda kupi tikazoona zvikuru vanogona kubva munyika yamambo tikazoona zvikuru zvinoyakamudare muno munorongedza vanogona kubva munyika yamambo ukaita zvekuti nini zvokuita zvinoronga chienda endai mwedi zvadaro chienda